Ndakazwa mwana womusikana iye wakutaura iye. Ndiye akakukurudza. Ndiye akazomsumudza vanga agara achida kuti apinde mumba mubhedroom achimandorara munhu. Iwe Muroi, uri kuitei pano? Ndakakuudza kuti kudii? Ingawani ndakakudzingai nemukomana wacho ndakamudzinga hapo. Uri kuuya kuzoita sei pano? Pahasha TV, nyaya sezvadziri. Nemhosva yekurova Shairini Chakara. Ukamuzvudzurudza uchienda naye kunze kwomusha. John zvana verenga wazvinzwa. Kuzinzwa mavo. Unobvumirana zvero umukweti. Kwete. Shairini simudza ruoko rwako rwerudyi. Mapurisa aenda vanhu vanditorera mazwa. Itini Shairini Chakara. Ini Shairini Chakara. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. John Jani simudza ruoko rwako rwerudyi. Wotini John Jani. Ini John Jani. Ndobvuma ndichataura chokwadi. Ndobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Shairini, John anokuramba kuti haana kukurova uye haana kumbokuzvuzvurudza. Une zvaungakwanisa here kubudisa mukati medare rino zvigogutsa dare pamwe chete naJohn kuti agutsikane kuti zveshuwa uku ndokunonzi kurova munhu wekumuzvuzvurudza. Taura wakasununguka. Hongu ishe wangu. Taura. Pamusoro wedare. Chakaitika ndechekuti nyaya yakatanga uri musi wechina musi wa9. Asi ndakadzokera kumusha kwababa Jani wava musi weMandi. Mushure mekunge mwana wavo tataurirana nekuwirirana anditi zvoni. Sezvo munhu anga adziviswa nababa vake kuuya kwandanga ndiri semazuva ese. Chii chako? Iwe Shairini, chii chako John? Ndibaba vemukomana wandinofambidzana naye. Ndatezvawo. Vajani. Hamsati maruwa. Ndiani? Shairini ukwachakara. Mukomana wako wachauri? Aripo. Mukomana waShairini ndopi? Yako ndopi? Pamusoro wemadzishi. Chakaitika wakanga wava nyaya yakatanga kuitika uri musi wechina musi wa9 usiku. Asi kumusha kwababa Jani ndakachizodzokera uri musi wechipiri. Sezvo vanga vambotiramba musha mavo kuti ndigare mushure mekunge ndaendamo. Ndadzokera mwedzi uno October ndadzokerako. Chakaitika ndechekuti baba vakarambidza mukomana kuti achiuya kwaiuya kwandanga ndiri samazuva ose uri musi wechipiri. Ndokubva ndizivisa kuti baba vamudzivisa. Zvino ini ndanga ndisiri kumusha wevabereki vangu sezvo tanga tabva ikoko mushure mekunge ndabatwa ndinaye. Akati baba vangu vandidzivisa kuuya kwauri. Saka iwewe wotodzokerawo kumba kwenyu zvechisimba. Ndikati kweti hazvidaro. Akachizondifonera akati iwewe unokwanisa kuuya kumazuva rovira. Baba vasingakuoni vanozongokuona wavapo mangwanani.
ndakaita saizvozvo, asi sandanopinda mumusha ndakadarika nekwababa Mbanje kwachairman ndokubva ndavazivisa mafambiro akaita nyaya kubva musi wechina kusvika pazuva iroro remusi wechipiri. Ndokubva vanditi mwanangu zvakanaka chienda hako, asi kana kuine zvimwe zvinenge zvazoitika mberi kwauri kuenda unozodzoka nepano. Ndakabuda ndokuendako, ndichisvika ndifunga zanza kuva kuma past 6 kwakunoita rima. Baba vakanga vakagara panze pavheranda, ini ndakasvika nenzira yekuti ndanga ndichienda kuimba yemukomana. Mazwi avakatanga kunditambira nawo vakangonditi, iwe Muroi uri kuitei pano? Ndakamuudza kuti kudii, ingawani ndakakudzingai, neye mukomana wacho ndakamudzinga hapo, uri kuuya kuzoita sei pano? Ndakaramba ndakanyarara ndokubva vatanga vachitaura mazwi anobata, asi chandakachizokwanisa kuita pane zvimwe zvose ndakakwanisa kutora foni yangu ndokubva ndaibaya parekodhi. Ndokubva vatanga kundituka vachireva mazwi ndakanyarara. Pavakachizouya kwandanga ndiri hanzvadzi tete, hanzvadzi yemukomana, vakada kuedza kuvadzivisa kuti vasadaro, asiwo vakaramba vaine hasha dzakanyanyisa ndokusvikondirova ndokundibvisa mumusha vachindiisa kunze. Kana upedza unomumbira mao. Right. Vanimera ana tete muno. Joseph, azara dzako dziri muno. Avamu. All right. Kwa Manuel Mamsiri. amai vangu vatanga siku vangu vanditonde Mamsiri asi munogara amai vangu vanoroa Mukomana wayo anonzani Serake, mwana wayo mukomana anonzani Acha wewe nishanga. Joseph. Joseph Jan. Joseph ani? Jan. Zvakanaka. Vajani, hamuna kumbo vamabata muviri womwana. Ndinangomuro. Ndikudzoka kugomo. VaJohn Jani, hamuna here kumbobva mabata muviri womwana uyu? Ndina. Hamuna here. Akambosvika pamba peni? Akasvika 2. Kaviri. Aidei. Achiti ndatizira mukomana pano. Mukamaita sei? Akamutenda kutora mukuru uye naye titaurani. Tinomutora chii? Mukuru uye naye mumwe womwe unouyawo naye muite 2 tigone kutaurana tiyanani kana atete vanokuperekedza Maida kuyanana chii? kuti titaurane nyaya yake nokuti mukomana akati handisi kuziziva nokuti nyaya yake pamukomana kuti mukomana indakamubvunza akati handisi ziva akaramba mukomana wangu tandidanana naye Akaramba kuti musikana hamu. ini ndandabvunza mwana wangu akati iwa baba uyo asiye musikana wangu ini ndine musikana wangu mandikura kuro uyo handisi kudana naye saka ndakati chidzokera unotora mukuru kana mumwe wanokuperekedza uye naye pana togara pasi titasi totaura nyaya yako komana wako apa iwawa ndozinzisa kuti chii chikuitika pamwe akundinyepera sorry Saka mapedza kudaro mukamuburitsa chirudzi. pakazoza mwana wangu musikana iye wakutaura iye Ndiye akakukurudza. ndiye akazomusumudza panga agara achida kuti apinde mumba mubedroom achima ndorara munhu aida kutopinda mubedroom andorara Ada upinda ndiye. iyeyo ndopakazobata nomwana wangu musikana iye achiti nzvombo mumakomana eiti akomana acho harari imba iyo imba dzangu indiziva kuti Saka musikana mubata akaita sei? musikana wangu mwana wangu vanenge vakangoenzana makore avo Ndati akaita sei? akamubata ndokumusumudza panga akagara manje agara pamusuwo pavurani ndobva amudhonza aenda naye kunzoko Kamudhonza achienda kunzoko. kunzoko lori ndamuti ngaaende kumba kwavo Ndozvinoitwa izvozvo. Ini ndizvinoitwa ari mwana wenye musikana iye. Unonzwa sei? hakana kutaurira akati netaurira Ndati ari mwana wenyu ari kunzaro musikana. Unonzwa sei baba? kana asina kurongeka kazvisho Saka muto yanga asina kurongeka. kundaiona munhu kutaura naye aitaura zvaanoda ndi kundaitaura Ataura zvanoda zvekuti kuti iyeni ane mhosva dzake dzaakapara nyambashilesi nandikumba chandaipiwa maida kuzivei imimi makarege kutsvaga tete akamira pakati apo indime kuti tete kere indini ndaitoda kuti iye handira kuziva zvaakaitiwa ndachini ndime akaita tete wacho pakati pevana venyu pamba pangu ndakati ndovadzinga vese nemukomana wacho ndakati ndovadzinga yesterday vese nemukomana ndati ayo zvinhu zvakarongeka kana uchienda mukadzi wako unoenda munhu unoperekedzana tomutambira zvakanaka somuroora tisamu handiti saka kana zvichiita zvakadai saka mwana uyu amati anopemba
imi ndati anopenga kuti baba ndo wakandikwekeredza kubudisa kuzoya anopenga pakati penyu nemwana wendiani ini kuona kwangu anopenga kwete imimi ndakuti imimi baba muroora muroora mukadzi mwana wangu kana asi mukadzi mwana wangu saka imimi hamuna mvumo yekutobata muroora kumubudisa kana mumba hamutorina mvumo masirei musikana iyeyo kana ari akabudisa mamusirei nhasi marege kuuya naye nhasi saka memutozvitemba kuti hapana chandinei nyaya yakataura baiwe kandi yakati ako musikana akataurwa aiwakunzi makandizuzurudza makandirova muchindiburitsa saka maitouya nemusikana ndiye akabudisa saka mauya muchizvitemba kuti hapana zvandiitwa hapana zvandikaita pane pandikarova pachinhu papi pane chirondo ingarebeseri pane point yakataura ida mukomana ndokasira tisati taenda kuenda vati mwana wavo vakati haazire kushuma saka ngatibvunze mukomana muridzi wekusikana wekuti hamuzire kufamba pamberi tikarebe uyu musikana yomukomana yevane yavo saka mazwa ndamuchidzova tichakuita saka vajani john pamusha penyu pamunogara paplot number 58 hapana vakuru varipo ndiani mumwe chete wamakashedza kuti yaunondondoro maneja ari kumba kwavo havangori usiku handitombokwanisa nofamba kungadoka usiku kwangadoka usiku orait zvakanaka ma8 ndanonzi manyevo dai pakasvika vanhu pamba penyu pakasvika vanhu vachizonza mune chino chamuka chechikoshikari mombe kana chii zipo dai pakasvika vanhu vachidhonza chikochikari ichocho chisika kuenda nacho hamaizonokushedza kuti nai vanhu vende akutorwa chikochikari changu maizvitadzazo kutiedza munhu umwe kuti asibwira aiwaka ega ndozvatikurerezo imimi mungadai makashedza vanhu nauya muri kutsanangura yokuti hwakanga hwausiku ma8 kana dai dzikatova 1 o'clock dzousiku mumapurazi mamugere munoda kupima rekutenda kuti pamunoita musangano yenyu nemavhillage chapeasant enyu vanotokuudzai kuti mukangwana chinenge chaitika chete hatishedzerane somusha kana dai yakanga iri imba yedu yakanga yatsva maitadza kushedzerwa vamwe kuti yamunibatsire imba yangu yangu sei mimi musina kunotsvaga munhu ari pedyo pedyo shamari mangwana panozofuma pakunzi mazuva akati uyaundionerewo zviri pamba pangu ndasangana nechimiro chakachakati makatadza nei kudevo ndakatomboenda kumba kwavo handisibiraungaao ndati mumushaati tendei kwasabu kuti unotaura napasabu akalanga makaenda kumusha kwani ndakatienda kumba kwavo atoya kumba kwangu ndikaenda atezora vangu akandindi kuperekedza tinotaura nyaya zvakanaka atezora indio makaenda nao kumba kwouyu ndobatati isatauya panaka isusu tiende kana pasabu tinogara titaure nyaya iyi ipere tione tingawira nesei kubva varanga nderipiri meizvira munofungidzira kuti kuda pakanga pachibva musikana uyu pamba pangu ndinogona kunge ndakangokuritsai zviro kuti rakakanganisa pfungwa dzake munaro rimwe chete ramunofungidzira rimwe chete ramunangofungidzota pamwe makangomutigari shit kana kuti makangoti aperero munhu hamuna ziva munhu iwo wati unoizoleo wangusha iwo weni mdodo fanya kwerudo ndiri kuda kuti tikatarisa nokuti uyo ati pamakanga muchindishungurudza kudaro so mune mazwi amakaenderera mberi muchinditukirira muchidini imimi muri kuti hamuna kana izwi rimwe chete ramakatsanangura saka zvaka zvadudzira kuti tikanzwa audio iri apayo tonyatsotarisa kuziva kuti zveshuwa akano akanotepa apa hamusivini handiti tozwa zvakare kuti kana muripi
mazuva ayo makanga muchataura muri chimwe chipuka here chikoko here muri chii ndozvatida kuti chii Mas ndakataura mambo wangu asanda kutupa munhu. Ndakatotaura kuti pana pandiregerema kuti ndikanasa musha wangu. Ndakauya masikati. Apana vane loud tichira volume mufoni dzenyu kana muchizwa kuti mune umbo pamafoni ngamugatikira kuti zvezvinosvika apana vane ndipendi akandisendera rega nditrai kushandisa foni yangu anenge ine volume iri nani vakauya pamusha wenyu ndizvo zvinhu zvakaitikira kuti Kumba kwangu. kumba kwenyu Shapangu kumba kwenyini Wangu. ndo pazvakaitikira Wangu. makangoerekera manzwa mumba makuita mune gonzo Ndakagara pavhurani. mirirai makaona payadhi penyu pakufamba chimwe chinhu chisingafambe pamba penyu Ndakatozorakanisa kuti ndiani kufamba pangu kugara chiona dzina uno mwana wangu. mwana wenyu upi Musikana. Alright. Mwana wangu wakomana. iwe wakasangana kupi nemukomana uyu mukomana uyu patakapfimbana akapfimba mumwe ndiani mukomana akakuti chii akandidzoti anondida akati anoda kuti tigovaka musha sezvo iye asina mudzimai iniwo ndisina murume makanga muri muna machi mane mazuva muchidanana ongo nemukomana mamuri muna machi patakapfimbana paakandipfimba pamakapfimbana makazotanga kuraramese kumazuva mangani takatanga kudanana muna machi kumba akachizotanga kuuya muna juni kumba kwani kumba pandinorara kwaunorara iwewe kwevabereki pamusha pani pevabereki vabereki vanhu vangu ndo paakanga achiuya ongo aiuya akatakurwa pastrecha kweti aiuya achifamba aiuya achifamba ongo ari kupii mukomana iripo ndimirire samani ongo yaanayo ndekuti chii imwe yekuti takachizoonekwa tiri mumba nerimwe zuva musi wanaini fesi ndikuda kuti ndikuda ndiburitse pachena avaitoziziva baba akati mwana ndiye akatanga kuvharirwa saka vangu vakutovhariridza kuti mwana kuti asauya chirege ndifambe muti ukatema unouraya tumasweswe asi panenge pasina kusainirwa kuti tumasweswe tiri kufa zvinhu zvinozobuda nokuti muti wadonhera patumasweswe ane muri vangu imimi vaviri chakanga ndoda kutanga ndaestablisha ndechekureva kuti pakudanana kwenyu maiziva kuti iwo nokumusha kwako kwauyu uyu ane kumusha kwake kwaari kutanga kuda kuti tione nzira yakaita kuti muzoonekwa muri panhandare yababa andinga vanofana vange vachizoziva toda kuziva kuti chakaita kuti uende chakakupa simba chakakuinvaita kuti muende pamusha pababa chii pamusoroni nemudikani uyu taifambidzana kubva muna machi kumba akatanga kuuya muna juni achiuya kudaro musi wa9 mwedzi unowu paaiuya zvakanga zviri mumeso evabereki nehanzvadzi yangu asi isu takanga tisingazvizivi akauya zvekuma past 6 kwakunoita rima akauya neshamwari yake ndokumusiya achiti aenda akumhanyira mhuri yangu zveshu akapinda mumba mandinorara mumwe wangu ndokubva tatanga kutandara tatitandari zvishoma ndakamuudza ndakati mumwe wangu ndine poto yandiri kubika ichimodha ndesa pamoto ndaakumbonobura ndodzoka togokontinya kudini kutandara zvishuwa ndakaita saizvozvo ndokubva ndadzoka nechinguva chipfupi kubva kuma6 ikoko 7 takanga tiri tese kuma8 kuma9 chakachizoitika ndechekuti hanzvadzi yangu yakabva yauya ndokubva anoka akati sisi muri kutaura nani ndakambuti handina munhu wandiri kutaura naye ndichida kuedza kuviga mumwe wangu wandanga ndiinaye mumba
Ndakatanda kubiga mwake. Ndini. Waibigani? Iye Innocent Joseph Jan. Ndakati imhosva kune hanzvadzi yangu asazvizive kuti ndapinza munhu mumba. Ndikati handina munhu wandikutandara naye, ndiri kuona movie pafoni. Akati aiwa, ini ndanyatsonzwa kuti muri kutaura nemunhu. Vhurai door handina kumbovhura. Akabva aenda pahwindo, saka keteni rakanga rakavhurika. Pane kalesi kanenge karipo, ndokubva adongorera akati ko munhu wandiri kuona uyu ndiani? Vhurai hwindo ndinyatsotaura naye, ndokubva ndavhura hwindo. Zvikanzi iwe Jani, mazuva ese ndinokuona unogara uchiuya kuno kunguva nenguva. Ndoda kuti undiudze chinangwa chako chaunouya panapa uchiita nekudzokera. Asi mumwe wangu haana kukwanisa kutaura panguva iyoyo. Zvikanzi kune hanzvadzi yangu ndoda kuti titaure tinzwanani. Mumwe wangu haana kukwanisa kutaura panguva iyoyo akati zvakanaka. Mira tibve. Tinoda kuti tinoti tinzwe audio tikadzisa dziri mbiri apa tinozotadza kuziva kuti tiri kufamba naye. Kuti tinzwe audio yacho tinyatinzwa chaizvo. Chatiri kuda tinoda kuti tinzwisise kuti baba ava havana chavakataura kunoyi sekureva kwavaita. Kana chiri chekwacho kuti havana chavakataura kunoyi, zvarova zvatidzira kuti nhau yedu tinofamba naye mune zvakadini, mune zvakanaka. Fambai chizo. Handei. Kutenga kwa iri pasi asinzira chizonzwikayo. Ayo even ndikakusindirai kutanga mavhoisi anenge ari pasi Nekuti vanga vari parefu zvishoma vakazofamba vachiuya padhuze. itonzitanga itoite baba. Ini ndikuuya hangu pamusha wenyu. Hakusi kuti ndikuda zvekugara pano. Kuuya kunoku. Hakusi kuti ini ndikuda zvekuti ndigare pano ndimanikidze mwana wenyu. Asi inini pasina mwana wenyu kumusha kwedu ndikadai ndakatogarawo zvakanaka. Iyewo nemhosva dzaakapara kumusha wedu ndizvo zvaita kuti zvitisungiriro tive patiri nhasi. Mukataniza kuita kunonzi No battery, please charge. Kana kasina moto endea kama moto wake itonga imwe nao ngakaende pana zipachake. Okay. No battery, please charge. Alright, ngaibopinda imwe nyaya. Ngaibopinda imwe nyaya. Baba muri kuzwa mazwi ari kuda mubono. Handikuri yatsogwisana kuti ndei.
Kuzvinokanapo pamataura muchiti mhosva yako paradei, mhosva yako paradei, but shit man, sick man. Pandachitsanangura kuti rimwe zwi ramungafungidzira kuti mungati makataura rinogona kukanganisa mukati hamuna rimwe zwi ramakataura. Izwi rokuti kutsek man rinova izwi rakanaka. Aiwaka ndabvumirana nemi kuti hamuna rimwe izwi rakaipa ramakataura mukati hamuna. Asi ichi chiri kutsanangura kuti imini pachezvenyu mumira kuzima kuti ndimi muri kutaura pamakati kutsek man uye kuti mamwe mazwi kumberi uku ane chokuita nokunyondora kana kuti kushungudza nokutupirira musikana wepamba pei. Iye achitsanangura kuti kuuya kwadaita panapa handina kumbouya kuti ndauya kuzotsvaka chimwe chinhu. Inhau iri pakati pangu nemwana wenyu. Dai akanga asiri mwana wenyu akayamumba kwedu panapa hamaimundiona. Imi mune nguva yakareba sei muchimuona panga penyu achiti kudii? Achiti ndezvandainga pano. Zvekuti kudii? Kuti ndainga mukomana. Ndainga mukomana. Kechipiri? Kechipiri akazoya awega manje. Awega. Zvakanaka. Kana mimi mukanyatsowanikwa muri munhu ane pfungwa dzakanyatsodzikama dzisina wawa dzisina fodya mukati kureva kuti munhu very sober, musikana mukamutarisa ane makore mangani kungofungidziro kwenyu? Kutomhanyira kuma-25 years. Kuma-25 years. Izvi zvakaitika sezvakaitika gore rino. Gore rino? Gore rinei. Saka ndombotora gore rino rindoribvisa pa-25 ndotasara ne-24. Kangani kakauya mukati memakore 24 baba penyu? Asana mbomona since. Kuzouya nhasi ane 25. Imimi mungamutarisa ndikamusumudza iwe sumuka iwe shaini. Mukamutarisa shaini imi muneyatsona ari munhu wokuti mungamukisitikidzi. Tova mai vomunhu kava ndona mwana wake. Atori mwana wake? Atori mukadzi mukuru. Ndiri kuedza kutsanangura kuti imimi mungamuchigara navo basi. Mungamuti anga ndisitikidzi here? Kana kuti munhu anoshupika kushaya chokupfeka? Kana kuti munhu anoshupika kushaya chokudya? Kana kuti munhu anoshupika kunyatsoratidza kuti zveshuwa-shuwa sipero kugeza haigone uyu? Ndishamisa nezvaita. Ndakushamisa ichiva. Mazuva andiri kutsanangura ari kutaura kuti haapenge uyu haana kushaya chokudya kana chokupfeka kumba kwavo. Akazosvika pamba penyu kuburikidza nemwana wenyu. Handizi? Imimi mungadai murimi makagara pasi nemwana wenyu, makambunzisana zvakanaka nemwana wenyu. Dai makanga muri baba vakanaka, makatora mwana musikana wenyu iyeye wamati ndiye akazozvuzurudza, makamuti abuya chitora nai nouyu ari kunzi muroora wenyu, muende munorara mumba iyo tozoonana pachena. Chaipa chimuri baba vakanaka. Vakatouya zari kutanga. Ndatimusiyoyo chaipa chi kuti mumuti endai iwewe unorarama zvavaronga nokuti musi wekutanga takawirana kuti ndakutora mumwe munhu akutitaurira. Paakazodzoka wega apa ndipa ndikati munhu apene pamwe zvaronga pamwe ane mushonga yekukanda mukoma wano handichaziva kose akudzoka ega izvi ndakati ndakutora mumwe munhu uyetitaurira haakudzoka ari ega futi. Musi wekutanga ake ari ega futi ndikati aiwa handikwanisi kutaura newewe ndokutora mumwe. Pamusoro tokubvunza musikana ichokwadi chinovaronza kwamboya pakutanga ukazinotora munhu kudzoka naye munhu mukuru ichokwadi. Musi wandakasvika wakanga uri usiku, pai watakabatwa wacho munhu wangu achinge achizotiza wanga wahusiku. Ndikasvika pamba na kuma-12 baba vatoka yakanikumba kwavo wakauya pekutanga vakakuti here notora munhu mukuru wetitaurirani ichokwadi here? Pandakasvika kekutanga handina kubvira ndakataura navo. Wakabva wadzokera kumba? Handina kudzokera nguva iyoyo. Chakaitika ndakafonera sekuru vekugovhiti kwatanga takamboenda kuma-introductions usiku handakaenda kumba. Ndokubva ndavati sekuru kuno ndo zvaitika nemuzukuru wenyu. Vakanditi zvakanaka muzukuru wechienda kumba ini ndichamukirako mangwanani. Zveshuwa sekuru vakabva vauya kuseni. Vauya sekuru ndokutaura neni nemukomana. Tataura tanzwanana takabva tagara. Baba vakamuka ndokubva vangoenda kugarden. Ndofunga vangoenda kugarden. Handina kubvira ndakataura navo kana kukwazisana navo nokuti ndanga ndichitosuka ndiro vakapfuura vari necheparefu. Kwakuma past
2 dzangu ndati 3 sekuru ndopa vakachibva vauya vachibva kugadheni zvikanzi ndatumwa natsano vachiti isu ini nemi nemukomana tidzokere kumba kwamakabatwa muri tinonzwisisa kuti zvambonyatsofamba sei. Ndikati aiwa zvakanaka. Ndokubva tadzokera nasekuru vekugovhiti, sekuru hanzvadzi yaamai vemukomana. Ndokuchienda kumba ndokusvikaona kuina amai nehanzvadzi yangu sezvo baba musi wacho vanga vabuda kuri kumapasti 3 vachienda kubare kwangu neurongwa hwanga huriko. Ndasvika nasekuru takasvika tikagara mumba. Mukomana akadaidzwa. Sekuru ndokutsanangurirwa mafambiro azvakaita. Mukomana ndokupinda mumba ndokubvunzwa kuti kwemimi takuvharirai usiku ko mazotiza chirudzii apa makuchidzoka zvekare ngwani manga mabuda mainda. Zvikanzi nemukomana ndangoona kuti zviri nani kuti tiite sei tibude pano tizoedzerwa tiri imomo. Zvakanzi aya musikana unomuziva ndinomuziva unomuda hongu. Zvakanzi aya bva zvakanaka vana vanombokakavadzana. Zvakanzi chitakurai munhu wenyu mudzokere kupi kumusha. Nemukomana ndokubva tanzwanana nasekuru. Asi tabuda mumba panguva iyoyo mukomana akabva aita phone call yakabva kuna baba vake. Ndokubva vatsanangurira mafambiro atanga taita nasekuru vake vekugovhiti tichisvika mumusha medu. Baba vakabva vati kwete, imi mirambai muri ikoko, uyai munditore kunoku nebhaiki. Ndiuye ikoko kumba kune vabereki ndigotaura navo inini amai vacho nehanzvadzi yavo. Zvechokwadi sekuru vakatoshamisika vakati ngwani nyaya yanga yatopera. Muzukuru todii ndokubva tawana pekugara zvishoma. Tagara zvishoma mukomana akabuda neshamwari yake ndokubva anopuwa bhaiki ndokunotora baba vake. Abva kunotora baba vake chakandinetsa ndechekuti mumwe wangu akadzoka mudhu dzake dzataka kuchinja ndakutadza kuzoti ko zvekufamba sei. Baba ndokupinda mumba. Vapinda mumba ndokutsanangurirwa. Sekuru chavakakwanisa kuita kungopa introduction kuti ava asere ndo asere venyu. Vauya kuzonzwisisawo kuti zvakafamba sei. Ndokutsanangurirwa mafambiro azvakaita. Atezvera vangu inini vakabva vatanga kutaura mashoko ekuti nyaya ndiri kuinzwa asi inini muroora kuti timutakure tidzokere naye kumba handisi kukwanisa. Zvikanzi nehanzvadzi yangu zvino baba vabuda vakaenda kubare vanodzoka mazuva mashoma mapfuka asara. Imimi baba vasisira mashoko ekuti munhu mwana wenyu zvaatiza nemunhu usiku kwaendeko ko ngaagareko kana muchazodzoka baba vapo muchitaura mashoko iwayo. Vakabva vataura mashoko ekuti inini kurudziro kwangu kune zvinochengeta rudzi rwangu. Inini kurudziro kwangu vana vangu vane zvinovachengeta iri ropa risi ropa rekwangu. Zviri mumusha mangu zvinogamuchira wandagamuchira. Wandenge ndisina kugamuchira zvemumusha mangu hazvitambiri. Mwana wenyu akasvika achifa mumusha mangu imhosva. Nokuti inini ndenge ndisina kugamuchira zvekwangu ndenge ndisina kuzvisuma. Hanzvadzi yangu yakabva yati zvino makutiremedza nemashoko kana zvakadaro imi michitakurai munhu muite sei muende ikoko. Mozodzoka muchizoreva izvozvo baba kana vadzoka. Zvechokwadi takabuda baba vakabva vatsamwa nazvo. Ndokubva vabuda vachipopota mumba vachiti handingaudzwe zvekuita nemwana mudiki inini. Handingaudzwe zvekuita. Ingwani ndavaudza zvakanaka kuti ngaasare kunoko. Nokuti zvinhu zvemumba mangu ada kutondiparadzira musha wangu vakabuda vachipopota. Takachizobuda nasekuru ndokutanga kutevera. Tatanga kuti iwe papa ungori musi weFriday. Tichitevera kudaro. Tasvika pamharadzano. Sekuru vakuenda neyavo road baba vakataura mashoko ekuti Tsano. Uyu munhu muri kuenda naye kupi ndataura kuti zvekwangu handina kuzvisuma. Saka zvinosvika zvichiuraya munhu handidi ngozi mumusha mangu. Zvakanzi kana achiuya anofanirwa kuuya nemukomana wake. Sekuru ndokuchimufonera ngasara zvishoma pamba peshamwari yake. Ndokubva auya ndokuperekedza sekuru. Taperekedza sekuru. Vasvika kwatakanovasiya ndokubva ndatanga kufamba nemukomana tichienda kumba kwavo. Tichifamba kudaro akafamba achindisimbisa achiti iwe shamwari unotosimba nokuti izvi zvaitika kakawanda. Mukadzi wangu wekutanga akaenda akasiya mwana achiyamwa. Izvezvi mumwe mukadzi wangu akangoita 3 weeks pamba. Zvino ndofanira kutosimba. Takafamba tichishingisana ndokuenda kunogara mumusha muya. Takasvika ndofunga zvanga zviri zvekuma past 9 bosaka delay nasekuru chifamba zvishoma nezvishoma kuma 8 9 ikoko. Takasvika tinopinda mumba make mukomana ndokubva ndagara pasofa iye ndokubva agara. Asi manguva yatanga takagara kudaro ndakanzwa ruzha kukitchen. Baba vaipopota vachitaura nezwi riri pamusoro. Ndokubva mumwe wangu atoti aiwa gara rambokanyarara. Hanzvadzi yake yakabva yauya ndifunga angachidotora foni yake inge iri pachaji. Nguva dzaakabuda akabva aenda ndifunga nje akanovaudza kuti vanhu vai vadzoka zvekare vari pai vari mumba umu vari vese. Baba vakauya nehasha ndokubva vasvikotidzinga ini nemwana mukomana zvekare. Ndokubva tabuda kudaro. Ndikati mumwe wangu zvinotoita sei kumba ndavazivisa kuti kunoku ndozvazviri kwataenda kuye tasvika tadzingwa baba kunoku zvavareva zviye kuti havagamuchire munhu.
zvinhu zvavo kana zvisina kugamuchira ivo havadini havagamuchiri. Amai vakanditi zvino zvamuri ikoko muri kudhuze kwaambanje kwachiameni, madii maenda pachiameni paambanje munovazivisa. Ndikati zvakanaka, mumwe wangu ndokuchimuudza asi akaramba kuti tiende pachiameni paambanje. Tanzwisisa mafambiro akaita kwevo sekuru vako hanzvadzi yamwene wako auya sekuru havana kuuya. Panapa zvataona isusu ndezvekuti ichokwadi vajani vane chokuita nokukushungurudza mukukurova nokukuzuzurudza. Izvo zvotakuona asi regai tingoti maseda asangova ndiwo chete aona, tinzweyo kuti mazita amambo aonawo chii. Saka takuisa kuna mambo tinzwewo maonero avo echina. Apandangozi kunokutaura kuseri kwekutaura zviri pachena zvaenda kunobuda zvichiti tinotanga kudzidzisana kuziva kuti muupenyu kune mazero. Zero ratiri kutaura nezvaro nderekuti mwana anokura anosvika paanoda murume wake, mukadzi achisarudzewo murume waanoda. Mukufamba kwenguva ndanzwa musikana uya ane 25 years kureva kuti anga akutotizira kuti ave nemba yake. Asi mhosva yandaenda kunoona ndeyekuti imimi pamakatanga kusangana nemurume maisangana nakupi? Pakutanga taisangana munzira kana kumba kweshamwari yake. Munzira papi nandosvika chete pakadai mai tsaukawo kuenda pachisango. Maenda pachisango. Taigara kana padomo. Pachisango pamba pasina nyoka. Tanga tisingamboenda kana zvekuti muchisango, taingotsaukana zvishoma. Maingotsaukana zvakaita zvishoma zvekubva munoti zvakaita sei? Zvekuti kana mukanga muri munzira taingogara kana parefu zvishoma nenzira. Zvakanaka. Chiri papa kudzidzisana pamurawo wekurarama. Wese munhu anororwa kuti iwe uzoberekwawo baba naamai vakaenda vakadanana. Iwe kuti kuna baba John Jan zvinoita kuti mashoko yamakataura makagumbuka. Ndayaona kuti mamwe yacho makatoyakangana. Munoyayeuka? Zvamakanganwa zvacho ndizvo zvacho zvatariswa nedare kuti zvimwe zvedu zvanga zvakaoma, zvanga zvikafanira kubva mukanwa menyu. Asi makazvitaura nokuti munenge magumbuka. Chiri chokwadi. Endiwo pano apa mukunororwa uku kana kuti kunoroora mukomana ndiye anoenda kunotsvaga musikana waanoda wounza nemaunziro yaanenge aita kuvabereki vake. Then vabereki handivo vanoenda kunosarudza muroora. Ndizvo here? Ada munhu ndibaba here kana kuti ndaamai vanoenda kunoda munhu? Ani mukomana ndiane choice yake. Saka pakodzero yevana venyu vamakayarutsa vakanga vakuti isi takuda kusvika tavanhu vakura. Mwana wenyu akaenda kumba kwevava pamusana pekuti akanga asina imba, akapinda musango rangu, vakaita bonde, shiri dzangu dzichiona. Iva kana pese panoenda ungaenda unopinda mumba yemunhu negirlfriend yako wotonotorara
andinokumbira kumuridzi wemba kuti asawira ndauyawo nebhebhi rangu iri ungambonditendedzawo kuti ndimborarawo navo zvino ukangouya chiti wabva wanguti pfocho musango sango rine muridzi kodai nyoka yangu yawakaenda muitika yakakuruma waibati chii kuchora murao wesango 1 iyo imhosva kumwana wenyu iwewo wakanga wakunozvipira because iwe chako kutsvaga imba ukati pese pese kureva kuti uyo mukomana uyu pahwaro wekuroorana manga marifambisa zvakanaka kuti akamhanya mukomana akafanira baba wake kuvazivisa kuti ndiyo yandapara kuno ndiona vazhinji muno munhu anonzi atizira mukomana kazhinji kudzoka kwake kumba panomborambiwa asi achitopinda ndokuti inenge yangozi atosungirira kupinda mushambeni mutoro saka imini patsika dzedu kuwanikwa uyu zvamurwadza kuti ayazomangara kudai and imimi muri pakushinga kuti ngasiyana muri muroora pane zvamunosuma mukati memusha wenyu kumuroora wamunenge muchida zvingave zvii zvamuda kutanga masuma vabereki venyu vabereki venyu vane choisi yekuya kuzotaura kuti uyu aite uyu ndianoita havakwanise izvo kwemimi pamakaenda kudorora makanongoroora straight ngosangana naye mukati auya kuno tobvata mambure handina kuroora ndichidaro makaifamba se ndakatoenda ndichifambira mudzimu yangu kusvika ndaendesa mari mudzimu yangu abva aperekedzwa ndobva kugamuchira musha ndakatanga ndatobvisa mari before mukadzi wangu asikawo good zvino imimi mwana wenyu mukomana akapoyerera mwana wenyu mukomana akapoyerera pamurao wekuti uyu mwanasikana uyu aifanira kutotorwawo nenzira kwayo imimi pakuenda kunopomoterana nemuroora wenyu ipapo pakakanganisika apo pane mhosva yekutaura mawaita kuti vakakushungurudza iwewewo mukugamuchira kushungurudzwa nzira yawakafamba nayo haina kugutsa tezvara vako kuti auya nenzira kwayo yakanga iri nzira yemuchirima wazvinzwa mamuri kuita upombo musango pamwe ndo zvakasiga vakanga vasingade kuti pamwe munomuziva zvakanaka here kuti unhu wake munomuziva anoita sei anogara kumba kwababa vake anogara kumba kwababa imhongo hero anotwa nemwana wake akatombororeva kuva nemwana wake haisi mhosva kuva nekuti zvinopotsa kana wani munhu anomborasika nzira achidzoka achibvunza kuti nzira ndeipi zvino imini pamwana wenyu uyu akura uyu anofanira kuti aroorwe uyu muroora mwana wenyu mukomana ari kuti ari muno iwo simukauya kuno ndiwe mwana wa John. All right. Iye kuroora muroora yabuda yekuti zvichokwadi muroora akagumiwa naatezvara asi atezvara vachitaura vati vanga vakagumuka zvimwe zvacho havasi kuyeuka kuti vakazorova pazamo remuroora here kana kuti vakazoguma papi saka kuti vanhu chedu panoripwa
Andima zvinhu. Uko kuita kwega kunoripwa nokuti kana codification of crime act iriko kuti hapana munhu ane kodzero yekurova mumwe munhu. Asi manje apa tiri kuitaura tichiti uyo achazove muroora wavo. Saka panofanira kunge pane karinyenzi asi pane mavhanzo. Saka iwewe muroora zvawamhanara pano kuti wakashungurudza pachimiro chiripo apa ndatezvarava. Unonzwisisa? Unoti chii? Chicha ungade kuti iwewe ukangano nyaya iyi wanga uri kuti chii? Pamusoro izvi hongu ava ndatezvara vangu, asi pakuita kwavakaita nekumashoko akataurwa ose inini nemumwe wangu hatichatowirirani. Akabva ateererawo zvakataurwa nababa vake zvichireva izvo kuti zvekupinda kana mumusha mavo zvinotova nekunetsa. Saka handizivi kuti dare rinoti kudii pamusoro pekuita kwavo kwavakaita kwandiri kundirova nekundishungurudza. Alright. Iyo yacho tinodzoka kwauri. Wewe mukomana uyu musikana uyu uri kumuda here kuti zvamakatiridzana kuti unoda kuvaka imba naye muupenyu wako hwese unoti chii? Ini musikana uyu naye tatarosiyana. Manga matosiyana nechikonzero chekuti chii? Pandakamukonza ini musikana uyu ndakamuudza kuti ndine musikana wangu. Saka tichambodanana tichiona kuti iwewe nauyu ndakamukwira pachena ndiri musikana ndazei wakati chii? ndakamuti ndiri musikana wangu anoda kufambidzana naye. Ndinoda kuda sei kufambidzanawo newe but no problem atinangoipa. Kufambidzana kuita sei? Kudanana. Kudanana kuita sei? Kuwirirana parudo. Kuwirirana parudo kuita sei? Rudo runogara papi? Mumoyo. Saka wanda unobata moyo wako. Ndiri kubvunza wewe. Wakaenda unobata moyo wake here? Hongishe. Wakanobata sei? Ndakataurawo zvandaida pamusoro pake yendibva nditendera kuti anonga tifambidzane. Kufambidzana kwamaita maiti mukasimuka mukufamba kuenda paimbayo modzoka pano moenda paimbayo modzoka pano kana kuti wakatorara naye waida sex kubva kuna iye? Aiwa zvesex tasingabva. Hauna kumborara naye? Handina izvo. Saka pawaida kuti achiri kuda musikana uyu kana kuti kwete? Alright, fine. Alright. Okay, fine. Iwewe waramba musikana uyu? Musikana ndiyakandiramba. Chiri kuda kufamba katesi naye mwana. Mubvunzo wangu wati wavakatereresa unzi makagara pamberi pedare rangu mese ndinokupai mukana. Wazvinzwa? Mukana wandapa wekutanga ndewekubvunza iwe kuti musikana uyu uri kumuda here kuti ave mukadzi wako? Hauchamuki. Kona yatangisira pake apa kuti hauchada musikana. Zvakanaka. Pauri kufunga izvozvo wakatora mwana wemunhu. Zvakanaka. Iwe mukomana uri kumuda here? Hongu mukomana wangu ndasinomboramba. Hongu ndasinomboramba. Zvekutoti haachatondida ndikutozvinzwa ipapa. Urikutozvinzwa ipapa? Okay, fine. Point yabuda imwe chete yokuti bate baba vakarova muroora to be asina kuzove. Iwewe mwana wacho wakonzeresa baba kuti vapinde munhau iyi wati iwewe musikana wacho hauchamuda. Saka kureva kuti wanga uri kuita practice nokukanganisa dunhu rangu mukuita kwako mudunhu rangu.
Saka chekutanga ndechekuti mhosva apa iripo. Saka ndakubvunza iwewe kuti zvawanzwa mazwi yese abuda apa uri kuti uri kudei? Pamusoro Ishe, kuti handiri kudei kubva kuna atezvara vangu. Pakutadziro Pakutadziro. Iwewe waisa chitemo chako pamusoro chindakarohwa ndikazvizurwa. Ndozvauza kudai. Zvino zvaonekwa nedare kuti zvishuwa wakarohwa ukazvizurwa. Zvopererere pakuzikanwa nedare kuti wakarohwa ukazvizurwa kana kuti une chimwe chauri kuda. Pamusoro ndinotarisira kuti vandiripe pakundirova kwavakaita. Kuripa kusvika papi ndokurohwa navo? Ndanichikumbirawo dare ritonge nokuti ini handifunga kuti ndinokwanisa kuti ndivazivise kuti vangandiripa sei. Iwe pawewo ukagara pa kana uchidya sadza pureti ndiyano kunokorera musuwa. Handinonokora wega. Saka chinokora musuwa wako. Vandiripe nemombe. Ng'ombe. Yekundirova. Vabereki vako vari kuti? Vabereki vemwana uyu vari kuti? Munobetserai mwana uyu? Mati? Aiwa, izvo ataura kudhara. Ini makamuchiti anganyaradze nini? Okay. Alright. Iwe ndiri kudzoka kwauri. Ndanzwa kuna uyu yekuradira musango. Wakambomurarawo? Anopenga. Taura chokwadi nokuti mapika ka. Angapika. Okay, chinditaura chokwadi. Wakarara naye. Amsana kurara naye ndini. Asika time inoonekwa nedare rino ndeyekuti iwe John Jani apa wawanikwa uine mhosva yekuti wakaenda kunofundira murudo rwevana vako. Mwana akatosvika pakuchiza pfungwa kuti musikana uyu haachadi. Saka kureva kuti apaendwe hadzokere shure kuti handichadi pasina kunyaradza uyu pane zvaari kuda. Saka uyu ndamubvunza, dare ramubvunza akati ari kuda mombe yekundikanganisa kwamakandiita baba achezvana. Saka ininiwo ndiri kuti ichokwadi munoripa mombe. Mombe imwe chete. Kuna nizita? Shailini. Shailini. Chakara. Chakara. Kaku roa neku shunguluza. Mbudzi imwe chete, mushanu, kutsiura, vabereki kuti regai vana
vadanani nekusarudzana musingapindiri pakati perume rwavo. Dzidzisai vanakomana kuti vasachange kurarana nevana sikana. Tevera gwara rekurorana. Wazvinzwa here? Mbudzi inouya kudare imbudzi yekudare mushamu wekuti baba vabereki kana chiti vabereki kuri vati vese vane vana muno musazoenda kopindira munochimba pamwe chokwadi iyeyu ndiye mukadzi wechokwadi wanga akamirira saka manje upenyu hwake akutotanga kufunga patsva. Kutsika dzedu dzechivanhu idzidziso kuti zvakare kunemi vabereki kuti murora musandirovereba mangarai kwandiri vana vangu ndinovadyira navo kutsika nehuni mukaenda kondibatira varori kudare redu musi kunoripa munhu. Iyo inenge yakunzi penalty kana timu yebhora kunzi penalty. Musatangomirovera saka penalty mombe saka ndofunga John Jani kana pane zvinonetsa zvimwe vana varimo vakawanda mwana wenyu ndiye akasumuka kuenda kumhuri kuti achitsvaga musikana saka judgment yake ndiyo.